vanhu vane mimba zvibata apo zvakanaka chinde mberi inde asi ndopari mwana wewe iri ndinobe ndikufunga kuti maybe kandokutotarisa ngatitarise because mvura it was so powerful zvekuti apa yanga ichispina so yaispina so ichidai tatosvika tichibva dai nikuona bhoisa dziri pamusoro apo kuti ari doko riyambuka uko akuchaiti saka tikati no chitorambai muri ikoko mubva makurosa kudai mubva matobuda makane kupenda mberi saka iri ndikapa petiri kuti kwazi tiende mberi kati tigaiti mhanye kuda kuona kuti haufati titarise kuti maybe ungadii apesa tatombodzika pesapo titarisa kuona kuti pakati mvura yange yakawandisa. Tini ndonzi Elizabeth Machacha ndogara muno muchikanga phase 2 tabudawo panze apo nguva yapera kunaya mvura taona baba unogona chipamusoro apo vari kumhanya zika kadai twabvunza kuti ko baba muri kuenda kupi vadera achimhanya vati pane mwana atorwa nemvura chidzika kadai saka tazotomboedzawo kudzika chiteera rwizi tichidzoka takadai hatina kuona mwana. Ndaendetwa Rupi mberi kunashe ndogara kumabhodhi tatotiwo nditori pambavha tatoona mwe baba chitomhanya chitoti pane kamwana kayerera katorwa nemvura saka tumweni twacho twaangainatwo ndotwatoya kuna baba ivo vachitaura kuti mwedu adi anyura apa apindwa anyura mumvura saka baba ivo ndopawaedza kuda kuti vaedze kuti vakatanhura vakabatsiro vakundikana ndopavazoyawo kune vanhu vachitaura kuti pane mwana aitorwa nemvura ayerera.